vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages rekezai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadii zvenyu mukomana She, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini mukomana She ndiri murume ane makore 32 ekuberekwa, ende ndinoda kureurura kuti pandakaita zvinhu izvi zveurombwa ndainge ndiine makore 28, asi makore awa andakaita zveurombwa ndichiita mari ndikangoti ndakakwanisa kuenjoya upenyu for only 3 years. So after that mukomana Shikore rechi number 4 ndipo pandava kutanga kusangana nemamwe matambudziko ekuti ndiri kutoshaya kuti ndozvifambisa sei. Zvakaitika mukoma ndezvekuti sevamwewo ndakatanga ndaendawo kuSouth Africa. This was after ndadanwa nasisi vangu naTsano, asi ndakazoti ndasvika kuya Tsano ivo zvavaiita ndezvekuti vaiti paya kana tikashanda dzimwe nguva mari dzaiuya, dzimwe nguva mari dzaisauya, vachingoti handina kubhadharwa because ivo Tsano vanoita zvekuvaka. So inini ndakazoona kuti panapa Tsano vainge vaine kamwe kakutishandisa kavainge vachiita, because ivo Tsano vaitoita zvinhu zvavo ikoko kuSouth Africa zvekare nekuno kuZim vakatovhura mashopu maviri ndichishanda navo, asi mari dzacho dzainge dzisingabudi. Ende mukuzonotaurawo nevamwe vakashanda navo Tsano kubva kare nakare vainge vachingotiwo Tsano vangu pamari munhu anonetsa. Inini ndakabva ndaona kuti panapa ndinokwanisa kuzogumisidzira ndanetsana kana kutorwa nemukuwasha. It was far much better kuti ndizviitire zvangu. Ndakazoti ndawanawo kamari kangu ndokubva ndazoya kuno kumusha ndikabva ndazotangawo katakshop kangu. Zvainge zvingoriwo zviya zvekiya. Zvino zvakazoitika mukomana She ndezvekuti pakatakshop aka ndainge ndiinewo umwe mukadzi wandainge ndichidanana naye, asi dambudziko rainge riripo nderekuti apa ndainge ndichidanana nemukadzi wemunhu. Saka uya murume wacho paakazofind out kuti ndainge ndichidanana nemudzimai wake, ndakabva ndauya ndikabva ndatorerwa stoko rangu rose, even though kainge kangori katakshop kadiki, but ndakabva ndasara ndiri pa01 start. Apa mutakshop imomo ndimo mandainge ndichirara. Pandakabva ndazodzingwa paya mukoma mushure mekunge ndatadza kubhadhara rent, ndainge ndava kungoita upenyu hwekukiya. Ndakambozama kuti ndinge ndichienda kunogara nemusikana wangu uyo wandakatanga kudanana naye mushure mekunge ndasvikawo muHarare, but iye sezvo ndainge ndakamurwadzisa because akazofind out kuti ndainge ndakarohwa ndikatorerwa stock because ndainge ndichidanana nemukadzi wemunhu, akabva ati nezvako handichadi zvangu because you have been cheating on me, iwewe ita yako ininiwo ndichaita yangu. Mukoma ndakaita very desperate zvekuti ndakatombosvika pakugara mustreet ndikabva ndati it is far much better kuti ndinge ndichitsvakawo zvimabasa zveugarden boy, but ndikabva ndatoona kuti zvinhu izvi hazvimo mandiri. Zuva randakafunga kuzvipfuudza upenyu hwangu mukoma, ndakatonomira munjanji ndichitotaimira kutoti chitima chinge chichizongopfuudza upenyu hwangu, asi ndakati ndigere zvangu padhuze nenjanji. Hameno kuti chakangondipawo mupfungo iwoyo wekuti ndinge ndichitanga kunamata. Mukoma ndakapfugama paya ndokubva ndatanga kunamata. Ndinorangarira kuti ndainge ndakatogara pazasi pekamwe kamugamu tree ndakamirira saundi yechitima kuitira kuti ndinge ndichizonorara ndakaita zvokukrosa njanji so that chitima pachinozodarika chinobva chazongopfuudza upenyu hwangu. Ndakati ndakagarapo paya ndokubva ndatanga kunamata ndikanamata but ndikabva ndangoti damn it man, zvakangofanana upenyu hwangu hwose. Vabereki vangu ndaingovaona misi nenguva vachingopfugama vachinamata, but kuti nditi mhinduro yavo vakaiwana. Aiwa, mhinduro havana kana kumbogara vakaiwana. Zvino ndakati ndiri pakati pekufunga ndikabva ndati ndoita sei, and that time ndipo pandainge ndava kutonzwa saundi yechitima manje.
chichiratidza kuti chitima chainge chava munzira chichiuya pasi pose apa painge pachiita kuvhibhireta apa chichiridza bhero riya. Mukoma ndakabva ndangoenda paya panjanji, ndainge ndakaita zvekugara ndiripo panjanji paya, ndakatanga kunamata ndikati, Mwari wangu, kana kuina Mwari anozvizivira kuti iye ndiye Mwari wangu, ndinokumbirawo kuti ange achizviratidza kwandiri, because pari zvino nguva yandava inguva yakaoma zvekuti ndinokwanisa kutongopfuudza upenyu hwangu. Kana kuina Mwari umwe anokwanisa kundibatsira, kwete Mwari anoignora vanhu vaanoti ndiye akavasika. Mukoma ndaitongotaura zviya ndichitongochema ndichitoziva kutoti apa this was the end of my life. Ndakati ndasvinura kudai ndokubva ndaona kuti kumberi kwangu kwainge kwakamira umwe murume uyu ainge akapfeka zvinhu zvichena, ndokubva anditi, simuka mwanangu nditevere. Ndakabva ndatanga kufara paya ndikati, ndimi here mambo wangu Jesu, mauya kuzondisunungura? Iye akangoramba akanyarara, ndokubva ndaramba ndichingomutevera. Mukoma ndakangoti ndatanga kumutevera kudai ndikabva ndatonzwa ndava kurohwa neimwe mhepo yainge yakasimba. Ndakati ndichicheuka kudai ndikabva ndatoona kutoti ko ingawani ndatopotsa ndatotsikwa nechitima. Murume uya ndakazoti ndatarira zvekare kumberi kwangu ndikabva ndaona kuti murume uya ainge atonyangarika. Ndakabva ndadzokera zvangu mutauni ndava kusaziva kuti ndoita sei. Ndakati ndichingodzengereka netauni yose, ndipo pandakabva ndazosangana noumwe mudhara uyu iye anoita zvekutengesa maherbs aya ekusimbisa musana. Mukunotaura naye mudhara uyu hameno kuti akangofila sei, akanditi, iwewe ndiri kuona kuti wanyanyisa kutambudzika, but ndina sekuru vangu avo vandinotengesera maherbs avo awa, ndiri kuda kuti ndinge ndichienda newe kuna sekuru vangu ava, because ndiri kutya kuti kana ndikangokusiya uchingofamba uchienda, dzimwe nguva unokwanisa kuzoita zvinhu zvinozokukuvadza. Wambodya here anything kubva makuseni? Ndikabva ndati kwete, no, hapana kana chandambogara ndadya. Murume uya akabva aburitsa $2 akabva ati, chitsvaga chikafu chekuti unge uchidya. Mukoma ndakabva ndamutenda paya, ndikabva ndaenda ndikanotenga chikafu, ndokubva ndadzoka ndikagara padivi naye ndikabva ndatanga kudya. Usiku hwakazoti hwasvika, murume uya ndokubva azoenda neni kumba kwake, achiti iye the following day ainge achida kudzokera kwavo kumba kwamutare kuti ange achienda kunopiwa mamwe maherbs. Mukoma akabva azonditengerawo tiketi, tikabva taenda tose nebhazi kuzonosvika tichizonosvika kumaruzevha ekwavo. Takati tasvika kuya mukoma, pamba pasekuru vacho ndega ndaitoona kutoti panapa pamba panogara chitopota chen'anga, because paingoitika mamwe mamovements asinganzwisisiki. At that time ndainge ndichigere zvangu panze ndakamirira kuti ndinge ndichibatsirwa navo sekuru ava, because ivo vainge vachinzi vadzimu vavo vanononoka kuuya zvekare vachinonoka kuenda. Saka munhu wekutoti paanozomuka dzimwe nguva anozotomuka kuma1 kana kuti kuma12 zuva ratocheka nyika. Saka ndainge ndakangogara zvangu panze ndichingoona mamovement ose ainge achiitika. Asi mukoma ndichitarira ndichicherechedza ndaitoona sometimes mamwe maturuzi achingokaruka asimudzwa nemunhu wekuti unenge usingambomuoni. Mabhaketi mukoma, uchitongoona bhaketi richivhurwa richitodirwa mvura. Zvose izvi pandakazviona ndakabva ndaudzwa kuti ndisakatyamadzwa nazvo, nekuti mukunokatyamara kwangu ndaikwanisa kuzokuvadzwa nezvinhu izvo zvinenge zvichiita mabasa azvo. Asi ndakabva ndangoudzwa neumwe muzukuru wepo, kamwe kainge kakaita kadiki, kakabva kati, vanhu vose ava vanhu vakanyorwa mubhuku. Ndikati bhuku ripi? Kakabva kati bhuku rasekuru ka. Ndakazotofind out later on mushure mekunge ndapedza kusainiswa nasekuru ivavo kuti pachazonoparara mhiko dzangu inini kweupenyu hwangu hwose, noti upenyu uhu hwatiri kurarama, nekuti kune humwe upenyu hwekuti after tararama upenyu uhu kune humwe upenyu zvekare hwakatimirira. Saka muupenyu ihwohwo ndakasaina kuti ndichange ndichizova muranda wavo sekuru ava, ndichivashandira, ndichishandira dzinza ravo. Chose chavanenge vachida kuti ndinge ndichiita, inini ndinenge ndakaita sekunge nhapwa, nekuti ivo vakandikamurira upfumi hwavo. Ndikabva ndasarudza kuti ndinge
ndichinakidzwa neupenyu huno, asi ndichizotambura mune upenyu uhwo hunotevera hwatinozorarama kana tafa. Mukoma, izvo zvose vakati vachindibvunza zvekuti unosarudza here kuti unge uchienjoya upenyu pari zvino usazoenjoya upenyu hunotevera. Ndakabva ndati nhai sekuru, zvinobatsirei kuti ndinge ndichiti ndinoda kuzoenjoya upenyu hunotevera ini ndisingatombozivi kuti nyika yacho inotevera yakamira sei? Vakangonditi chausingazivi ndechekuti nyika dzimo ndiko kunoraramwa makore akawanda kudarika pari zvino upenyu hwatiri kurarama uhwu. Ndikabva ndati ii sekuru, zvakangofanana, pari zvino handina kana pekugara, ende ndinoda kutongotendawo muzukuru wenyu uyo akanditora kubva kuHarare akauya neni, because dai ainge asiri iye ndingadai ndakaita sei. Ndikabva ndavaudza nhoroondo yangu iyo yekuti ndakatombozama kuzviurayisa nechitima. Ivo vakabva vati ngerozi yako ndiyo yakauya ikabva yakununura. Sekuru vaya vakabva vandiudza materms and conditions ndisati ndasaina. Mukoma, ndakabva ndatoti sekuruka muri kundinonokera inini, kunyangwe mukati ndinofanira kuti ndinge ndichiuraya amai vangu, pari zvino sekuru inini ndiri kuda kungoenjoya upenyu, nekuti ndazama chose chandaifungidzira kuti zvimwe kuda chinokwanisa kundipa upenyu hwakanaka, but ndatadza kuwanawo upenyu hwacho, but ndatadza kuti ndinge ndichiwanawo chinondiraramisa, kuti ndinge ndichiwana upenyu hwakanaka. Mukoma, sekuru vaya vakabva vazondisainisa. Ndakasainiswa bhuku riya rakabva razotorwa. Bhuku iri rinogara mune chimwe chibhasiketi chakagadzirwa netsanga. Ndo bhuku riya iro rainge richitaurwa nemuzukuru wavo sekuru ava kuti wanzi wanyorwa zita rako mubhuku imomo, zvinoreva kuti musi wako wekufa hanzi zvikwambo zvavo zvinobva zvazouya zvobva zvazotora mweya wako, then unobva wazotanga kushanda senhapwa uchishandiswa nedzinza ravo ivo sekuru ivavo pavakanotora mishonga yacho iyoyo yekuti vange vachiita zvoun'anga. Ivo vakabva varombera pavatorwa zviya zvekuti uyo anenge auya mudare mavo achida kukamurirwawo upfumi kubva paupfumi hwavo anobva azoshandiswa navo mushure mekunge ashayika. Mukoma, ndakabva ndasaina ndikabva ndati zvose zviri right. Ndakafara chaizvo sekuru ava vachiti ivo sezvo vachishandisa ropa revatorwa, dare ravo mhiko dzacho dzavakaitawo ndedzekungoti wese wavanenge vabatsira anofanirawo kuti nayewo ange achishandisa ropa revatorwa. Mukoma, ndakabva ndapiwa mhiko dzangu dzainge dziri idzodzo dzekuti kana ndafunga kuti ndinge ndichirara nemunhukadzi, pane mimwe mishonga yavakandipa. Mishonga iyi yandinofanira kungoramba ndichingoenda ndichinorenyuwa. Mishonga iyi yakaita kunge lubrication, zviya zvakaita lubrication, ndo mishonga yacho iyoyo. Ndinopota ndichiizanganisa nemafuta awo andinozora. Zvino ndinozoti paya kana ndava kuda kunosangana nemukadzi, ndinobva ndazotora mafuta aya ndobva ndamazodzera pamusoro wesikarudzi yangu. Ndinofanira kungozora mafuta acho pamusoro wesikarudzi yangu ndisati ndaita bonde naye mukadzi uyo wandinenge ndichiita bonde naye. Kunyangwe zvikanzi musi wacho iwoyo kana ndikaita bonde nemukadzi iyeye runokwana kuita 4 kana kuti 5 times each and every time patinotangidzazve bonde, ndinofanira kuti ndinge ndichimuka ndobva ndazora zvekare mafuta pasikarudzi yangu. Zvino Mukoma, ndakati ndaitirwa mhiko dzose idzi ndakabva ndazopiwa mari. Ndakapiwa mari iyo yainge ichikwana kuita $210. Ndikabva ndanzi mari iyi ndaifanira kuti ndinge ndichizoipatsanura. Mukunoipatsanura ndaifanira kuti ndinge ndichizoipa vatorwa vanhu 3 kumativi mana enyika vakasiyana siyana. Mukomanashi, ndakatravhela ndichienda mumaguta akasiyana ndichipa vanhu mari. Wekutanga ndakangoti ndichingoburuka muHarare ndokubva ndangonopawo umwewo mustreet kid mari yekutanga, then sekuru ava vaitondidirecta kuti chienda kwakati. Ndikabva ndaenda kuya kwandainge ndadirectwa nasekuru, ndikabva ndangonoita sekunge ndainge ndichingobatsirawo umwewo munhu ainge achitongozvitamburira
ndikabva ndamupa mari ndokubva ndazosangana zvekare noumwe musikana wekupedzisira ndakabva ndamupa mari iya yekupedzisira ndokubva ndadzoka zvangu muHarare. Ndakati ndichingodzoka muHarare mukomanashe pane umwe murume uyo wandakangosangana naye. Murume uyu takangopesana so ndokubva amira akabva andidana nezita rangu akabva ati ndiwe here watumwa nasekuru name hidden. Ndikabva ndati sekuru havana kana kumbogara vandituma. Iye akabva ati ndiwe iwe chibata izvi zvandatumwa nasekuru kuti ndinge ndichizokugamuchidza. Ndakabva ndapiwa mari mukoma, ndakapiwa mari yainge ichikwana iyo kuita 25,000 US dollars. Ndikabva ndadzi mari iyi ndiyo nhaka yangu yandainge ndakamurirwa nasekuru vaya, saka ndakatengesa upenyu hwangu munyika inotevera nemari inokwana iyo kuita 25,000 US dollars. Ndikabva ndanzi mari iyi ndaifanira kuti ndinge ndichizoishandisa kuti iyo inge ichizodzosa imwe mari. Mukomana, zvose izvi zvakaitika ipapo apo pandakaenda kunoromba gore rekutanga. Aiwa, upenyu hwainge huchifaya. Gore rechinumber 2 zvekare negore rechinumber 3 zvose zvainge zvichifaya. Zvakazoitika mukomana ndezvekuti ndakabva ndazosangana neumwe musikana, ende musikana uyu nerunako rwake ndakabva ndamuchiva. Iye pandakasangana naye ainge achangobva mukunyora form 6 yake, saka mukunomupfimba iyewo akabva ava attracted kwandiri too much, ende tikabva tatanga kudanana. Aiwa, ainge ari musikana akazara, ende ainge ava kutombouya achigara kumba kwangu. Zvakazoitika umwe musi mukomana ndezvekuti ndainge ndaswera ndakaneta because nditoriwo nezvimabhindauko zvangu, because mari idzi kunyange dziri mari dzemushonga but ndinofanira kuti ndinge ndichitodyawo cheziya sezvo ndakangoita zvekukamurirwa nhaka nasekuru. Ndakati ndadzoka kumba ndakaneta mukoma. Iyewo musi iwoyo ainge achindinzwira jinja sezvo ainge ari munhu ainge achangobva mukubatira pamuviri, ende aiva nemahormones aya aiita kuti ange achinyanyisa kuda bonde. Ndakazoti ndava kuita naye bonde, inini ndaingoda kungoti tinge tichingoita ka1 ndokubva andimanikidza kuti tiite ka2. Kechinumber 3 mukoma ndainge ndanyanyisa kuneta because akatoita zvekundimutsa ndiri kuhope. Ndakangonzwa munhu ava kundiyamwa sikarudzi yangu. Iniwo mukoma ndakabva ndakanganwa mhiko dzangu dziya dzekuti ndinofanira kuti pose pandinoita bonde nemunhukadzi ndinotanga ndazora mafuta aya. Iye akabva angokaramata pamusoro pangu ndokubva atanga kuita bonde neni. Ndakazototi paya pandakaproducer ndipo pandakabva ndazotanga kufunga kuti kondaitei. Ndakadzokera ndichadzokerazve kuna sekuru vaya. Ivo vakabva vati mhiko dzavo hadzigadzirisiki because hadzisi mhiko dzakafanana nemhiko dzinoitwa nedzimwe n'anga dzekuti pose paunenge wakanganisa mhiko unobva wadeura ropa rehama yako. Yangu mari iyi imari yenhaka, inini mari iyi ndakangoipiwa rumwe chete. Ende mhiko idzi kukanganisika kwadzakatoita dzakakanganisika hanzi kweupenyu hwangu hwose kuzonosvika ndichizonofa. Ndicharamba ndichingosangana nezvipoko zvevanhu vatatu vaya avo vandakaurayisa. Mukomanashi, ndiri munhu wekutoti ndatojaira kutongogara ndichiona mweya yezvipoko zvevanhu ava vandakaurayisa. Vanhu ava vakatanga vachiuya kwandiri vaine peace, but now vanhu ava zvavava kuita vava kuti pose pavanouya kwandiri vanenge vachindirova. Ndanzwa nekurohwa vanhu, ndanzwa nekurohwa hama dzangu. Mudzimai wangu chinondirwadza ndechekuti ndakazongomudhampa, ende kumudhampa ndainge ndichitodawo kutomununura kutosevhawo upenyu hwake. Iye haatonzwisisi kuti why ndakangosarudza kumudhampa nenzira dzinorwadza kudaro. Mukoma, ndipostereiwo nyaya yangu. Kana mazoposta nyaya yangu please ndiziviseiwo ndizoteverera mucomment section. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi mhiko dzangu dzandakaita ndakapa vanhu mari, vanhu vatatu vakasiyana, ndikabva ndavachekeresa. Ropa racho iroro ndo rinoshandiswa nasekuru ava, nekuti pavakanoita zveun'anga vachirombera kuita zveun'anga vakarombera paropa remutorwa. Iniwo kana ndafa ndichazoita nhapwa yavo sekuru ava. Ndopaya pavanoti what shall it profit a man
to gain the whole world and to lose his own soul. Mazvinzwa ka hanzi kune imwe nyika yekuti once wafa unobva wapepuka wobva watanga kurarama. Munyika iyoyo inini ndakasarudza kuita nhapwa forever yasekuru ava. Kana wanga uri iwewe, will you take that deal yekuti uite nhapwa for the rest of your life in the next world yekuti vanhu vanenge vachirarama nekusingaperi? Yes or no? You can tell me what you think in the comment section.